tinorara, tichimuka, tinofamba, tichisvika, tinotsvaka, tichiwana, nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira? Zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, vavengi venyu vanoparara. Kana mukadzva ndichapota kwamuri panguva yehondo, nokuti muri Ishe wenyama yose. Mikaeri muchinda wehondo, kana mukasimuka nyika yose inogara. Kana imi motaura nyika yose ngainyarare, nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Ndimi gwai rakabayirwa kunza ruporeso kumunhu wose, kuti ani nani anoda ave neupenyu, nokuti muri Ishe wenyama yose. Shongwe yemoto panguva yeusiku, gore mumasikati kudzivirira kuzuva, mavambo nemagumo eupenyu hwangu, nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. From the beginning of this world, you are the Lord. From the foundation of this earth, it was your will. Through you all things were made. Thus you are the Lord of all flesh. No authority or principality supersedes your ways. Even nature hearkens to your word. You are the King of kings, the master of the universe and the inhabitants thereof. Hence
You guarantee salvation and life to all. There is none like you, thus we worship you. Muri ishe wenyama yose. Ndinokuchingamidzai vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Toda kutenda nekuti Jehovha Mwari wekudenga vatiitira nyasha dzekuverengerwa pakati pevapenyu vezuva ranhasi. Hazvinei nekuchenjera, hazvinei nekuzikanwa, hazvinei nemari, ngave muakaunti kana isiri kuakaunti. Zvoga zvaitika kuti tigone kusangana nemutoo uyu tichitaura nezveshoko raMwari, inyasha dzaMwari dzatinofanira kucherechedza nekurumbidza kupfuura zvimwe zvose zvingaitwa pasi pezuva. Takutenda kuti Mwari vachataura kwatiri pane dzino nguva kubva mukati meshoko ravo. Jehovha Mwari vekudenga varambe vachidzivisa kuti dzive pfungwa dzedu sevanhu, asi kuve kuda kwavo ivo Mwari mbune pauzuma pakutisika vakabata gwaro rine chekuita nekurarama kwedu sevanhu, voziva zvinoda kuti zvizivikanwe nevanhu, votizivisa kuburikidza nezvakanyorwa zvikaiswa parutivi. Unganidzo ikapuwa zita rekuti iBhaibheri, shoko raMwari. Saka hapana panguva yararama vanhu pasi pezuva apo Mwari vasina chirevo. Hapana nguva yararama vanhu pasi pezuva, kunyange tikati mazuva ecivilization, mazuva amafoni anoita zvokubatiwa kana uchida kuti utaure nemunhu ari mhiri. Hazvinei nekuti mazuva ekuridziwa kwengoma kuti pave necommunication. Panguva yoga yararama vanhu pasi pezuva, Mwari vokudenga vane chirevo chavainacho kuvanhu, kuvagadzirira, kuvagadzirisa, kusimbisa nekusimudzira dzimwe nguva mwoyo yaputsika, tariro isisipo yaodzwa nekuda kwezvinotiwira. Saka ndine kutenda vana vaMwari kusingagoni kusudurutswa kana kuvhenganiswa kutenda kwekuti Mwari vekudenga vane chirevo, vane shoko kwatiri isu tararama gore ra2021. Mwari vekudenga vatitire nyasha apo tinopinda mukati meshoko ravo. Vadikani, nyika pasi rose pane kurema kukuru kuri pamafudzi mupfungwa pamwoyo pevanhu, kuvatungamiriri kusvika kune vanotungamirirwa. Pane denda riripo riri kudzura nekubvudza vadikani vedu. Zita rinozikanwa kana nevacheche vari kutanga kudzidzira kutaura, vanogona kutaura kuti iriko COVID. Vazhinji vaiswa muvhu rinotonhora, vamwe vari pakurikavha, vamwe zvichiri zvakabata. Pasi rose tenderere zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndonguva dzatiri kurarama, vamwe vasara dzavenherera. Baba hapachina, mai hapachina. Mukoma weJoni waisitumira chingwa todya toenda kuchikoro hakuchisina. Wataivimba navo vanoita sokuti vamwe vari kutapudzwa, varipo simba hapana. Ndonguva dzatiri kurarama vadikani. Hatichatauri zvema-ulcers aivo zvatichatauri zvidoko izvi. Hatichatauri zvekenza, hatingatauri zvedhiabetes, hatingatauri zveshuga neBP dzinokwira. Vadikani, pasi rose tenderere, pandudzi dzose dzekurarama kwevanhu, hapana pane rugare. Hakuna angashandura akada kugara kuti ini ndichambobva pano ndomunogara apo, nokuti panenge pakatinakira. Pose pari kuratidza kuti panonyudza sekutaura kunoita mumwe muimbi. Hapana pakatinakira vadikani. Saka tinogona kutibetsera kumira takasimba, takarembera itariro yoga inobva mukati meshoko raMwari. Ndoda kuti tisangane pairi mubhuku ramuprofita Isaiah pachapter 41 verse 13 neverse 14. Timbohwa kuti shoko raMwari rinoti kudini kwatiri vararama vakasa
zvasara panguva ino. Tinzoti Mwari vanga kuti vatinyaradze nemutoo upi, vatisimbise kana kutitsiura nemutoo upi. Saka pinda mukati mekuverengwa kweshoko raMwari nekududzirwa kwaro, ndinokukoka adikani kuti tisangane panguva yekunamata, nekuti shoko iri idzvene, harigoni kududzirwa nomunhu onje, harigoni kududzirwa nemunhu wenyama, harigoni kududzirwa dikani nemunhu wakamuka adha poriji yake. Iri idzvene, rinotsvaka kuti Mwari Mweya Mutsvene ngune vadzike, vatibetsere kududzirwa kwaro nekunzwisiswa nekugamuchirwa kwaro. Ngativhare maziso tiverengwa yekunamata. Baba vedu vanoera vari kudenga kumusoro, muzita raJesu Kristu noMweya Mutsvene, muperekedzi wedu, chipikirwa kune vanotenda vakasara. Notenda nekuda kwaMwari ane hanya, totenda naMwari vane ngono, tenda naMwari vasiri kure, Mwari vari pedyo nesu panguva dzatinomanikidzwa nezvinotimbandidzira miviri dzose dzokurarama. Tenda neshoko renyu Mwari ramatitendera kudongorera mukati maro. Musatitendere Mwari tizviite tiri toga panyama. Jehovha, tikazviita tiri toga tichanzwa zvimwe, tichasangana nezvingativodza pamwoyo. Asi kana Mweya Mutsvene muunganidzo weshoko ari pakati pedu, tichabva pano Mwari tasutswa, tichabva tagutswa, tichabva tagungwa tisisina nyota, tizere nekumufaro, mufaro unobva pamwoyo kuti Jesu anotiponesa. Ndatenda Mwari nenyasha dzenyu, tibetsere pakududzirwa kwaro, muzita raJesu vanogara nokusingaperi. Amen. Isaiah chapter 41 verse 13 zvikanzi, panapa neshoko raMwari, ini tenzi naMwari wako, ndichakubata ruoko rworudyi, ndigoti kwauri, usatye, ndichakubatsira. Kandipape zvakare, ini tenzi naMwari wako, ndichakubata neruoko rworudyi, ndigoti kwauri, usatye, nokuti ndichakubatsira. Vhesi 14 inongodzokorodza yoti, usatye iwe mwana waJakobo, usatye imi varume vaIsraeri, nokuti ndichakubatsira. Ndozvinotaurwa natenzi, ini mununuri, mutsvene waIsraeri. Vari kudenga vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Zvikanzi panapa mashoko ari kutaurwa, dai taingaverenga kumusoro kwenhanganyaya inopinda mukati mechapta iyoyo. Israeri iri kusimbiswa pashoko naMwari. Mwari vachiudza pfungwa yekuti zviro kwazvo vachabatsira. Kudzorwa panzvimbo kwaIsraeri, kumutsiridzwa kwezvakanga zvisisipo. Saka chapta iri kutsimbira pfungwa yekuti Mwari vari kudenga vari kutiwo, ndine kuvimbisa kwandinako kwekukubatsira iwe ndakabata ruoko rworudyi. Ndinoda kuti kwauri zive chinhu ichi, usatye nekuti ndichakubatsira. Mashoko aya kana tingabvunza, anoita here kuti angotaurwa pasina nyaya, kungobva from nowhere akutotaurika? Mashoko anotaurwa, ukataura zvokubatsira, ukataura zvokutya, usatya, zvinova kuti pane zvinotyisa zviripo, zvinova kuti pane kubatsirwa kwave kudikanwa. But mukacherechedza muchaona kuti ava vana vaIsraeri vari kutaurwa navo naMwari. Ko vanhu vaMwari vaakazviwanira, akavatenga neropa rake, akavaisa parutivi, chive chidadiso pakati pendudzi. Ndovanganzere nhasi musatyi. Vanogotyei kana Mwari ainavo? Kune mhaka yei vachida rubatsiro? Iye Mwari wakafamba navo kubva Ijipita, wakavabetsera pagungwa, mvura ikazaruka. Vavengi vakazvizama, vakakundikana, vakaparara pagungwa. Pashira nyota yaruma yarura, vakagungwa nemvura yakabuda padombo. Vasvika pamana mumwe musi, mvura iripo asi inovava. Pakaitwa bipi, Mwari wakaita mvura kuti itapire. Zhara yaruma pashira, chingwa chikaniara kubva kudenga,
zviuta zvikavepo vakadya vakaguta. Ndati ndiye here Mwari anoti kuvana vake usatya? Chinyi chaitika kuti vasvike pakutya? Ko chinyi chaitika kuti vade kusimbisiwa pfungwa yekuti ndini ndichakubatsira? Ati vana vaMwari, vaIsraeri vari pakati peutapwa, pakati pendudzi dzinodzivisa kurirarama zvavanoda. Vanopanidzirwa vachimanikidzirwa, zvinhu hazvina kumira mushe, hapana rugare, usiku kunovata hedu, asi pane kutya kuti usiku tichayambuka here tirapenyu, zvinhu zvakamira zvakanaka. Pane kutya kuri pamwoyo, pane kutya kukuru zvazvadai nhasi, ko mangwana zvichazoveiko? Ndo chimiro chiri kurarama vanhu vaMwari. Mwari mupone unodzika oti Israeri, handina kukukanganwa, iwe ziva chinhu ichi, ndichabata ruoko rwerudyi ndosimbisa pfungwa yekuti iwe usatye nokuti ndichakubatsira. Rega ndikudze vana vaMwari, tiri papo tisatenda kure. Mazvizere vana vaMwari kuti izvi hazvisi kutaurwa, hausi upenyu hwekuraramiwa nevanhu vasingazivi kuti Mwari ndiani, hausi upenyu hwekuraramiwa nevanhu vasina ukama naMwari. Saka zvinogona mbikani kuti kunyange wakavimbika pamberi paJehovha, zvakaipa zvinogona kungokuwira pane imwe nguva. Kunyange wakatendeka pamberi paMwari, ndati zvakaipa zvinogona kurwisana newe zvirikubaya nenhiri dzose. Maizere vana vaMwari, kuna vanofunga kuti kana munoita zvokunamata ndatiza kubuda mukati menharo. Kuna vanofunga kuti kana waita zvokunamata munyama havachisina. Kuna vanofunga kuti kana waita zvokunamata mari ichatanga kusinyira yoga kunyange isina kushandikwa. Kuna vanofunga kuti kana waita zvokunamata havagoni kugara pakona remba vakagara pamusoro pechimetiresi, mapirokesi aripo, mapiro namakusheni aripo kunhiri dzose kwasapota, vachigara vachibatiwa mavoko kuti nedzoi vachidanidzira kuti dzaonekwa. Ndati kuna vakafungidzira kuti kana vachinge vanamata kubasa chingosara ipromosheni kusvikira ave muridzi wekambani. Kuna vakafungira kuti kana anamata ave kutotyaira motikari chero yaanoda. Rega ndikudze vana vaMwari pane dzino nguva ndisingavanzi mashoko aya, nokuti zvinoda kuzikanwa naIsraeri inosvikirawo pakutambudzika. Nogona kubatiwawo mavoko munhu waMwari, kumba kwenyu COVID inogona kusvika. Hazvireve kuti hamuna kuvimbika pamberi paJehovha. Chegumi chenyu chiripo nechipo chakavimbika, chakaurungwa, chikaiswa, chikanamatigwa, chikaendesewa kumba kwaJehovha kuti pavepo nekudya kumba kwaMwari. Ndati muchipedza kutsaura panopinda urwere hunomanikidzira kuti mubuditse mari, kuti muende kwachiremba, mishonga inodhura inosvika pakushota, motanga kukwereta, mogara muchikwereti, asi chegumi chakaenda. Ndati vadikani zvinoitika pakurarama. Ndati wakavimbika munhu waMwari usina kana chimwe chete chingapomerwa. Pabasa panoritrenchwa vanhu, panotsvakwa vanozvitrenchwa. Iwe unenge uripo pamusoro pelisti, uritrenchwa kuti uinde kumba. Hauna chimwe chawakadzidzira muupenyu chaungabata namavoko, kana kutenga nekutengesa zvimo mauri. Haugoni, wakambozvizama zvikakonewa zvawakada kutengesa, wakasara uine losi. Saka muupenyu hwako basa iroro ndorokubetsera kubhadhara pokugara, kuraramisa mhuri, kuvapa vana mari dzezvikoro nekuchengeta vari kumusha. Vanoti kana musina kutumira mari yeshuga haiko, yesauti haiwaniki nechigayo. Saka pane stress iripo inodumbira mukati memwoyo kuti saka zvingozoveiko, ndakanganisa chii pamberi paJehovha. Kaikudzewa vana vaMwari, matambudziko anosangana nesu nevatendi. Mambozoveremi vana vaMwari kuti wachata nhasi muchato mutsvene muchechi, vafundisi varipo vachinamata vachide kuzoungana mberi, madzipfugamai pakati apa voungana zvokuti mhepo chakona kupinda, vonamata vanhu vaMwari vachidavidza kuna Jehovha kudenga
kuropafadza musha wenyu unotanga, but musha uchitanga mbereko haipo. Matanga gore kutanga repire mapinda ritatu hakuna, mbereko haipo. Dzamara unotaura vanotana zvavanoita, but makarembeka pazvose asi mbereko haipo. Saka mubvunzo unotiwo nai Mwari ko takatadzei kutevera imi. Ndati ndikudzeiwo nawo Mwari kuti naIsraeri inosvikawo pakutambudzika. Anodzeiwa nawo Mwari kufamasi kunokutovharwa, mamanyako kusvika kutinotenga mishonga mosvika vavhara, vototi tavhara dzokai mangwana, motoona kwavaya modzokera kumba urwere huripo, wotokomba wodzama hakuchina munhu, hapachina. Asi ukaenda kuchechi ukasvikapo unonzwa mumwe achipa testimony achindoda kutenda Mwari vakandiitira zvakanaka, ndoda kutenda Mwari vakandiitira zvakanaka. Panosimuka vamwe hauna goni kusimuka, chekutenda Mwari hauna, nokuti kwauri zvinoita sokuti zvakarangana kuti zvimbandidzire. Rega ndikuudze munhu waMwari pane dzino nguva kuti naIsraeri inotambudzwawo kunyange ina Mwari mupenyu anopa nekubatsira nguva dzose. Saka shoko riri kuti panapa vadikani, Mwari anoti anouya kuna Israeri kumapeto enguva yenyaya, anosvika ubvati dzimwe nguva makamuchiona sekuti handioni. Maizviona Mwari kuti kunogona kupfugama uchinamata, munamato unoita sekuti hauna kwavaenda, munamato unoita sekuti wagumira pasiri, hauna kupfuura kana mubayiro yemusha, kana muti wakareba hauna kusvika waperera mashizha. Vamwe vanopfugama vachinamata, vauya nechitestimoni chavo. Mwari pandakangoti ndichipfugama akandirwa ipapo, asiwe mudikani wahwa nekutsanya uchinamata, unotsanya uchinamata. Mumwe haana gomo raakakwira kunonamata, but ane testimoni yekunaka kwaMwari. Iwe makomo makuru ose unomaziva, unovatapo pamusoro wakazvambara paMwari uchidanidzira kuna Mwari ari kudenga, but zvinoita sekuti nhamo dzinoramba dzichiwedzera uchidzika mugomo. Murume akakumirira anokurova, anokushungurudza, ndati uchidzika mugomo. Panzi pabatiwa mbavha paraini, mbavha yacho yabatiwa ndeyekupi? Pabatiwa mwana wako. Ndiye anoita zvamadrugs nokuti chikara chasimuka, aenda kunoba kuti atope up madrugs. Ndati mwana wako ndiye nhini muraini rose. Ndati munhu waMwari zvakaipa zvinotiwira, urwere hwauya kunenge wakapfeka maski yako uchigeza maoko asi unobata imwe, zvinoita semuna maperembudzi. Ngandikudze munhu waMwari, zvinoitika kwaIsraeri, zvinoitika kwaIsraeri. Mwari ariko ari mupenyu achiona. Ngandikudzewo nawo Mwari, kazhinji tinokasira kumanya kunotsvaka kubatsirwa kumwe, kuti Mwari haasi kutinzwa, Mwari haasi kutibatsira, Mwari anoita sekuti hako, Mwari anoita sekuti wakavengana nesu, zvinoita sekuti laini rinoenda kuna Mwari rakadzimika. Rega ndinobetserwa kumwe, ndobatisiwa zvitombo zvangu, zvimvura zvangu zvitsikise musha, ndobata zvimakwenzi zvangu, ndopfumbidza nzira, ndoverevedza. Rega ndikudze munhu waMwari, mira uri ipapo. Mwari mupenyu waIsraeri anovimbisa kuti pakupera kwenguva ndichauya ndobata ruoko rwako, ndokusimbisa, ndokuudza pfungwa iyi kuti usatya, ndichakubatsira. Vakomborwa vanomira pana Jehovha vanoziva kuti Mwari uchatibatsira, vanoziva kuti mukuoma kweupenyu, zvisinei nemari yatinayo, zvisinei nekugona kwedu, zvisinei nekuzikanwa kwedu. Kune vanovimba nekuzikanwa, haisi tozikanwa kaizvo, hapana chinombotinetsa. Izvezvi kadhi rekubhengi riri kufema nemari, rikufema nemari. Imwe mari haiko kubhengi, iri mumba pasi pemetresi. Chinyi chatisina? Rega ndikudze nawo Mwari, upenyu hunogona kutapudzwa kunyange zvose zvatinoda zviripo. Tina family doctor kaizvo, family doctor anotibetsera. Rega ndikudze munhu waMwari, family doctor unosvika mumusi pakavhagwa pasejari nekuti ari kugomera, ari kugwadziwa, asi vakakomborerwa vanomira pakuimbisa kwaMwari kwekuti usatya, ndichakubatsira. Ndikudze nawo Mwari, zvinoitika muupenyu haungazvipedzi, asi nzira dzaMwari haungadzipedziwo. Mumwe musi ndichiri mukomana chichetsvana nomusikana wangu ave mudzimai wangu nhasi, tiri kufamba chiperekedzana zuva runovira. Saka anotiye unoziva tine nyaya togara tichitaura,
tikazokura tikazororana tichazoita vana vangani vachazonzi vanani akafanana nandotukunya twacho tunotaurika itotuya saka tiri mutukunya tuya tunotapira tuya tunodaro saka anoti mwe musi nechiso chakaputsika kanzi ndine chimwe chisikiriti chandinacho chandakasingadi kuti uzive but hatina nekuti ndakona kuti speed mafambiro atinoita taakusvika pawanano but hazvina kunaka kupinda muwanano usina information iyi. Ndakaenda kwa chiremba zvikanzi ndine macyst mukati mechibereko saka chibereko ovari yekutanga yakabva yaonekwa kuti yaparara ndokubva yabvisiwa but yechipiri yakanzi yaaffectwawo zvakare chiri kukura chirimo saka chiremba akati masara eovari imwe chete asikana saka mune possibility yekuti munotadza kuita mwana nekuda kwechinhu ichi saka moziva chinhu ichi kana mungarohwa saka zvakamutambudza kwemazuva handizoti mangani saka akandizivisa zvikati mungagadzirira here kuda kupinda muwanano hamene zvingazonetsa mangwana inyose munhu wamufundisire kuziva nyaya dzatombokanisera dzevanhu vasina vana vave kunetsekwa nevanhu vekumumamisha kwavo zvakapinda mupfungwa dzangu ndikaona vanhu vokumba kwedu ndikatarira hama dzingataura nezvadzingaita ndikazvifungisisa ndikazviisa pachena ndikati hama yangu ndafunga ini ndichave newe zvisinei newe tavana kana tashaya but possibility yavatara yekushaya ngatiisa mupfungwa dzedu kuti tichashaya but tichagara tose nekuti ndakada iwe hama yangu saka ndokubva tatenderana ndokunoroora vanhu vakanoroora asi ndaiziva tiri padelegation kuti hama yangu mwana hapana ndokunopinda pamusi wemuchato tichipinda unamatigwa navafundisi vachipembera vanhu chiziva kuti kupembera havo asi hapana mwana aripo ndokunopinda mumwanano tagara mumba medu tagara mazuva tabva kunonamatira hama neshamwari mukati menzvimbo manheru taperekedzwa nevamwe eric nekuti akatisinawo chimota chedu vachitisiya pageti tichipinda mumba mudzimai akatanga kurwadziwa nemudumbu akashinyira akamonyoroka akapfugama ari pamubhedha ndakatya nekutara zvandaiona ndikati ndambozviona kuti zvinoreva ichi ndokubva ndati euda musati masvika kumba kwenyu dzokai mutitore mutendese kuchipatara ndokutendesa pachipatara ndokusvika paya zvikanzi nesi wechikuru anga aripo mudhara akati izvi handisandambozviona imaipenyikira iyi kasirai mumanye kuchipatara chikuru ndokusvika kuchipatara chikuru vakamanya madrip vachikwira nokudzika kusvikira muharvest table ari muobservation room ndamira paya ndapererwa nangoti tuzu panguva dzeusiku ndamira paya zvikazonzi tinge vari very stable chindai kumba tozokudanai mangwana ndobva ndaenda kumba iwe ndatora mafoni wose yanga yapera moto ndinochaja zvino handichisina communication kuti munhu yamupenyu here zvaasara kuhospital kuya ndagara pamubhedha iwe hope hadzina kubata usiku hwakarebesa ndakatarira wacho kuti ngakuchene ndinoona kuti mwana waridzari kwere mupenyu kuchiedza ndakamanya kuchipatara na6 o'clock ndichisvika chibvunza mudzimai wangu aripo here mupenyu here zvikanzi aripo ari mumupenyu ndokupinda mune zvikanzi pakazotwa matest asingaperi saka ndokutenda imi mune makorokoto mudzimai mune pamuviri kati munoreva nemaini imi munoreva nemaini pamuviri kwepani hameno zvatakadya kwatakanga tashanyawo kana mvura dzakaiwa hatizivi but zvokuzvara hangangozvara kati kune pamuviri ndozvitoripo matest ndaratidziwa paya ndakabudapo ndikati zita remwana ndariziva kana mwari matitenda kuti mwana tigombata mamaoko hazvine kuti musikana kati mukomana uchadze mune nyasha mwari mune nyasha akandikudzana mwari naimani dzakati dzinokwana achinosununguka ndirimo mune bhawadzi ndakagara chidaona make sure kuti hapana chinondipotsa achinozvagwa musikana mune nyasha nanhasi tinaye mune nyasha atikati gare chane chimwe chikomana ndikati chinonzi mukudzei paovari rimwe chete rine sister andikudze munhu wamwari kuna mwari kudenga vane nyasha kana vachiti mira usaite chimwe chinhu chingomira chete pane zvatoda kuti nditi fear not usatya ana wamwari pane zvizhinji zvatinotya muri kutyei mukati mekurarama kwenyu muri kumbotyei mukati mekurarama kwenyu mushayiro unoita sekuti unobhara mwari vari kutiwo usatya ndichakubatsira kana mwari ati ndinokubatsira havariri ndima mosiri kuti vanhu panopanyika vanhu wamwari kana akakubatsira mumwe wacho anokubvunza kuti saka muchandiitireiko toda kubatsirei muchandiitireiko ndo vanhu vepanyika munhu wamwari vanoda benefit yakakura kupfuura kubetsera asi mwari kana vachiti usatya ndichakubatsira mwari havadi benefit nokuti zvose vanazvo but vanotida because tiri vana vake atudze munhu wamwari nhasi tigere nevana vangu vaviri ndinovatarira mangwanani oga ndochinoona mune nyasha chiripo apo chakafanana nababa vacho ndoona mukudzi chiripo chakafanana nababa vacho ndikati pane cyst neovari riri kunetsa ndoda kutaura nemumwe munhu mangwanani avo kuda masikati handizivi nguva ikwavo vakatarira hama yangu kuti pane zviri kuitika muupenyu pane zvakatotaurwa nadhokta akatoisa conclusion kuti therefore izvi hazvichaitika am here to tell you now why
I am a living testimony. Ndakaona zvinoitwa naMwari. Usapaparika, usamanya-manya, usada kutsvaka ma-connection. Connecta naMwari. Connecta naMwari munhu waMwari. Dambudziko kutsvaka ma-connection. Kutsvaka kuziva. Ndudze munhu waMwari akuziva ndiJesu. Asingoi kutsvaka kuti kadhi rangu riri kupi? Rine mari, kadhi riri kupi? Vadikani zvinobhenda kadhi rine mari. But vakaropafadzwa vanobhenderwa nezvinhu asi vaina Mwari. Usatya. Chinhu chiri kunetsa mukati memba yenyu. Ndibaba here vanorwa mai, vanovabvutsura, kava nejombo ine sefiti nesimbi mberi, kava sekuti anokava chikiti achikavira kure mwana vakatarira misodzi vanochema kuna vakadavira kana kupikisa zvinoita baba. Unokavira mukadzi mukuru anoshaya pokutarira, anogomera kuti achemaridze mwere unonyara, anongochemera mudundundu achishinyira kuti ati ndoenda kumba kwedu, kumba kuchadzokereki nokuti kwakasara mai vakafa kukauya stepmother. Zvino stepmother vakati pana notsika pano, saka kuti adzokere kumba kwavazviti pano nongogara pano achikaviwa. Saka anogara achizvibvunza, tanzi kwazova riniko ndibatsirike? Ndati munhu waMwari usatya, Mwari vachakubatsira. Vanochakubatsira. Handizivi munhu waMwari kuti dambudziko riri papo unherera here. Hakuchina anoda kugara nemwe. Magara pano vakudzingai, magarapo makudzingai. Pamagarapo munozodya kana mose vadya. Ndi munozokokotedza pakunosuka maplates. And hakusukwa ndekwanenge akaita ikoko. Unovata uchimasuka maplates kuseni ndonodzi muka, kasira kumuka uchaire. Ndati handizivi unherera here. Vamwe vezera vari kuenda kuchikoro vakatarisa. But iwo haugoni kuenda kuchikoro nekuti hapana nobhadhara. Wakura munhu waMwari, but zviri kuramba. Ndati usatya, Mwari vachakubatsira. Aripo musikana akuti ndakura pazera ini, vakomana vanoti nzvenga, vanotinyenyeredza. Mukomana vanoti vasikana ndivaone, ndazara nemasitotsi andosangana nawo. Handizivi, ndamitisiwa zvakare. Ndakatenda shoko but hapana zviri kuitika. Saka ndoidiniko, ndopfumbidza nzira ire pan'anga. Ndati munhu waMwari usatya, Mwari vanokubatsira. Handizivi dambudziko riri mukati memba yenyu. Handizivi muchato here wakuputsika. Baba waita zvemagirlfriends. Vaita zvemagirlfriends ukavabvunza kuti kukatakatozvagwa takabva paguru isu pakazara madzimai nevana tichigara ipapo, chinhu chaunotiudza iwe? Ndati unoshinyira munhu waMwari. Murume, chinhu chikunetsa munhu waMwari? Wazama mapindauko ose aramba, zvose zvaramba. Solution haisi yekubva pana Mwari. Munhu waMwari mumwe muindokuna anoti ungatore hako pasi neupfumi hwayo neuwandu zvose asi ndipe Jesu, nekuti ndiye anogara nokusingaperi. Wibona kuti ndipe Jesu, zvimwe zvese tora hako, you may have everything but give me Jesus. Ndipe Jesu nekuti anogara nokusingaperi. Kandikudzai munhu waMwari, pane munamati uri kunetseka, tadzikozowa rini, but I am here to give you kuti Mwari, there is a blessed assurance with you kuti Jesu muri wedu. Mwari, ndikaziva kuti ndingataura chinhu, but mukatonongodza nyaya dzenyu makagara ipapo, muchaona kuti kune misodzi iri kusvinga pausiku. Vamwe vavete, imi misodzi iri kuchuruka nokuti zvinetso zvizhinji. Akandikudzai kuna Mwari, Pauro anoti tinobandidzirwa mativi ese, left, right and center, we hard pressed, but we will never lose hope in Jesus. Anoti munhu waMwari, Jesu chete unoponesa. Ari kuti usatya, ndichakuponesa. Rini hatizivi, nenzira ipi hatizivi, but chandoziva ndechekuti pandichaponeswa ndichasvetuka nemufaro, ndichaimba rwiyo, oh victory in Jesus my Savior forever. Chaimba rwiyo iroro, chaimba rwiyo rwekukurirwa vanhu, chaimba rwiyo rwekukurirwa patinoponeswa. Chinhu chiri kunetsa, tell it to Jesus, wait upon him, he is faithful. Nauti namati nemumwe mapane dzinonguva kuti Mwari ndibatsire, nanga ndarasa tariro. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai. Pane tariro yanga yapwa, pane tariro yanga yaodzwa, pane upenyu hwatakatari kurarama takungoti ko zvichiri nebasa rei, ane hanya ndiani nazvo, asina kutenda nekutiudza Mwari kuti kunyange pakutambudzika kwedu muchiri mubatsiri ari pedyo nesu. Munogona kuita semakanyarara asi mune hanya nesu. Tibatsire timire takasimba pazvidzidzo izvi, pazviga zvamakatema nemuraro. Tizive Mwari kuti
imi Jehovha muchatiponesa. Turakuponeswa nemwe. Muimba noti ndanzi kwakunakisisa kuti Jesu unoponesa. Tiponese, turakuponeswa. Muzita ra Jesu tinokunamatai. Amen.